madoka chere tikutambire nhau dzomanhoko musi wechishanu zuva rechishanu mwedzi uno wakurume pano gore ribodzi kubva paboeka chirwere chedzihwamupengo munyika yeSouth Africa. Hurumende wari kufara nokubata basa rawakabata munhau dzanyasi. Ichokwadi kuti chinonyanga chinoputiwa ba nokuti izvezvi kureketa kuno kwakuchibuditsiwa pachena kuti sei wanhu wokuchiredzi kuchironga vari kuda kubisiwa nohurumende. Izvezvi kwakabuda kuti kuno wanhu vari kuti kunongoda pabodzipo nogoridhe rakawandisa munzvimbo yakatenderedza chiredzi. Zvabuda pachena kuti ranga risiri sora ba ranga riri kuita kuti wanhu wabisiwe, asi tinoramba tichiti pamberi nokurwisana nokubisiwa kwawo. Nyasi pokare magweta anohwira kodzero dzonharaunda atiwo agoisa nyaya kumatare dzimhosva mudunhu romasvingo, nyaya mbiri wachipikisana nokubisiwa kwewanhu kuchironga. Toramba tichizvitenda izvi, toramba takaisa dziso ikweyo tichindodedzera kuti #SaveChironga. Pai wanonzi Frederick Mabamba anga ari muzvinaivhu akasungiwa apfira kumaoko emapurisa. Paribe zvareketiwa zvizhinji asi obepa nhauro Herald wandoreketa kuti aita zvokundogwa akabva andopfira pabodzipo. Paribe agoziva kuti chii chaitika kana kuti sei zviri kudari. Pakanyangara apa nyika yedu iri kuramba ichipfachura mari nokuisa wanhu wamiririri kunzvimbo dzakasiyana-siyana dzopasi rese. Kureketa kwaNozuro waStuart Kombabach wakaisiwa kuti wamirire Zimbabwe mubatanidzo wenyika dzopasi rese weUnited Nations kuGeneva. Thaddeus Chifamba akaisiwa kuWashington kuAmerica. Uko Amon Mutembwa akaisiwa kuBrussels kuBelgium. Idi pakanyangara paribe kuchengetedza mari bapa. Charles Kandemiri anga ari munyori wakuru muguta roHarare mukanzuru asungiwa. Pai asungiwa nyaya dzokutengesa ivhu zviribe kuita zvakanaka. Ipapa paribe agoziva kuti chii chimwe chaari kusungiwa. Charamba takaringa dziso ipapo. Tindori pakusunganapo Johanna Mamombe naCecilia Chimbiri wasungiwa pokare nyasi nomapurisa pawangoenda komangara zvinochokuita nobhero rawakapuwa. Wanziwo wakaita basa rokureketa newanhu zuva ro25 romwedzi wapfuura wakukadzi. Charamba takaringa dziso ipapo pokare. Nyasi kwaita Nyahwa Mabiangu kwai kuno wasungiwa watatu wanga wakati kuendesiwa kumatare edzimhosva kunzvimbo yonyanga wapfira pabodzipo noana muchengeti wawo wanga wari wana. Izvezvi paribe agoziva kuti chii chainyatsoitika asi motika yawo yarohwana yakatungana norori inotekaidza mafuta odzimotika. Pakanyangara Mabiangu nokutoti wasungiwa iwawa wanga wari kutekaidziwa mota iribe kupfikiwa. Pakanyangaritsa tinondoti mweya yawo izorore murugare. Kwai warimi wese wokumaruwa nokupi wanong'ombe nozvimwe zvipfuyo waende kopuwa giriziro zvikwekwe. Kwai giriziro zvikwekwe riri kupuwa mahara kumazinda ose OGMB. Toramba tichindoti itaibawo Mabiangu, zvikwekwe zvinouraya wanhu vazhinji, zvinouraya nong'ombe zvikaparadza upfumi hwenyu. Wamunanga Gwanyasi wanga wari kuparura mabhazi 50 okambani yeZupcom. Paribe agoziva kuti akaboyekepi zvisvinu kana kuti wakaita zvarini kuti waiboye mabhazi iwa. Paribe zvimwe wareketa kuti wakagwa yaboya mariyo yagobvepi, asi toramba tichindoringa kuti wakaita zvino. Mabhazi akwe ari kugoisiwa kuti aenderere mberi nokutakura wanhu warunga wachida kutekaira nzvimbo dzakasiyana-siyana. Idi tinozoziva kuti ari kugokwana ba mabhazi akanyanyoita mashoma. Mutengo wemafuta opeturu nodhiziri wakwidziwa nyasi pokare. Kutanga nguva zuva ranyasi mutengo wemafuta opeturu wakuita
dhora ribodzi nomasendi makumi matatu, uko dhiziri riri kuita dhora ribodzi nomasendi makumi matatu anombiri. Mumari yomuZimbabwe peturu iri kuita dhora zana romadhora rinopfumbamwe nomasendi 10, uko dhiziri richiita zana romadhora anogumi pabodzipo nomasendi 40 noribodzi. Tiringe hedu dzopasirese. Pai kambani yoSteinhoff yagopa mari kuboka rinoita zvokufefeta vanhu vanenge vaita mhosva muSouth Africa roNPA. Mari iyi pai inyaya yokuti boka roNPA ranga riribe mari yokuti riferefete usikinyatukono nokubiwa kwakaitiwa kuSteinhoff mugore ra2017. Pakanyangara apa. Kuno kambani yokuKenya iri kuita tusvinu iri kuita kutoti ikurudzire vanhu vari kugara kumhera kodzauru konyika yavo iyi kuri kuramba kuchinetsa nyaya yemadzomba ari kuparadza zvakawanda, kuti wakabata madzomba yakawanda waendesera wobhadhawa mari. Izvozvi kwai madzomba yaari kugosenzesiwa kugadzira chikafu chomwombe nezvimwe pabodzipo nokugadzira fotereza. Toramba tichitenda wari kusimudzirana kudari. Wakagame wagoita kuti anoita zvokuburitsa tumavhidhiyo paYouTube Yvonne Damange asungiwe achinzi ano mhosva yekutekaidza manyepo achishandisa muchina yamazuva ano. Paribe agoziva kuti zviri zvikunyatsoitika ipapa, asi dai waita tusvinu. Mukugumisira kuSenegal kwadoka tindori Free Senegal nyasi nokudako zviri kuitikako ikweyo. Wakuru wekweyo waakusikinyawo tukono kuita kuti Africa irambe ichindotukiwa. Tiri ipapo mabi yangu togumira pano. Ndini wenyu Mhanduwe Wonhau.